Tinokudokezai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rochigumi noribodzi mwedzi uno waKakunguru. Asara 43 mazuva kuti tisvike kuzuva rosarudzo. Tikaitiringe zviri kuitika munhau dzanyasi nozuro manokonoko kwakakuburika imwe tsamba kubva kumapurisa kuGokwe dzasi Gokwe South pachirungu wachireketayo kuti rari yakakumbirwa CCC ida kuitiwa zuva rochigumi nonhatu mwedzi uno kudoka kwamangwanaku kwai ichirikoba izvezvi zviri kutorwadza ipapa apa kufunga kuti ndo rari yechitanhatu kurambidziwa nomapurisa musondo ribodzi pakaita kunyangariwa ipapa heno kuti zvakambotekera sei nokuti mapurisa ndipo anga abva kureketa paya kuti aiwa ticharambidza marari vanhu ngavabvumirwe kuita marari yavo nguva iripo nokuti zvakanaka. Heno mabiyangu rekaitira goramba takaringa kuti zvinenge zvimbotekera sei ipapo. Kune wagari wasere wokuChiredzi wari kusanganisira Gweta wakasungiwa ipapa wari kurambirwa bhero pokare wakasungirwa nyaya yekuti kwaiwa gonziwo wakakanda matombo kuita kukuwa mapurisa anga ari kuwarambidza kuita rari yoCCC kunzvimbo yoChiredzi pakaita kunyangariwa ipapa. Chatonetsa kwaino mutongiyo wari kupiwa pabhero nokutoti nguva ino yesarudzo yatiri iwavo wakabuditsiwa wanoenda kuokonzeresa pokare kuti kuitike zvokukubana nokunyirana kwevanhu. Rekaitione kuti mabotswa yacho achapere achere nokuti vanhu ivavo vari mujeri. Asi bhero pabumbiro romutemo ikodzero yomunhu wese anofanira kuipuwa. Unofanira basi kunyimiwa bhero kana paine zvizhinji zvinoreketa kuti uchazorega kuuya kudare. Rekaitione kuti zvichapera sei izvozvi. Bato roCCC rabuditsa iro kutoti raenda pokare kumapurisa komangarira energy mutodi nokuda kwache kwokupfura pfuti painge pari kunetsana iye achirambidza vanhu CCC kuenda panzvimbo yawaida kuitira rari sondo rapfuura. Rekaiti goringa kuona kuti mapurisa ayo achagoita kudini. Tinenge takandoringa ipapa asi tinokunyepai ipo zvinenge zviri kuitika. Kanzuro yeguta romurehwa yafadza vazhinji ipapa yaburika iyo iri kureketa kuti yagosenzesa mari yayakaboya yayakanhadzira yegani mukanzurumo kutenga motika yekutakura vanhu manyara. Toramba tichizvitenda izvi tichiti zvikuru zvinofanira kutendiwa kam kugona wabiyedu vari kuita zvinu kwedu kwamutoko paribe kana chibodzi chatiri kumboziva chiri kuitika. Apawo pokare ivo wakuru kanzuro yekwamutoko iyi wanoda pakuboyeka padandemutande zvekutoti zvinoita kunyadzisa unoita kusayati kohoko paribe chaunoboya padandemutande chino zvekuita nokanzuro yekwamutoko pakaita kuoma shaiko. Rekaiti kuona peno wachachinjawo maitiro. Kwaino hurumende taakuendesa izvezvi chibahwe chinoita matani zviuru 10. Tikuramba tichizvitenda izvi. Kwai chibahwe ichi tiri kutengesera kunyika yokuRwanda ndo kwatichaboya mari yokuAmerica ikweyo kuti watipe tione kuseenzesa. Tikuramba tichiti zvakanaka. Mari iyo ikagoseenzesiwa tuzvinu tinotenda chaizvo. Ipapawo pokare wakutoreketa kuti wakuringa izvezvi kuti wanokona chere kuendesa koroni kunyika dzakatenderedza. Waari kuda kuti watengese koroni asi waribe kutinyepa kuti wada kutengesa yakawanda sei. Kwai isusu takaita kukohwa yakawanditsaka saka tikumbotengesera vamwe kuti tiboye mari. Rekaitione kuti zvinenge zvichienda nokupi izvozvi. Hurumende yagoreketayo kutoti iri kufunga yatobvumirana dare romakurukota izvezvi kuti riise zviumbiwa zvavaMugabe wankomo pabodzipo naiye dhokota tichafa parire nyatwa. Kwai chiumbiwa chavaMugabe toda kuchiisa panhandare yendege yeRobert Mugabe chava Joshua Nkomo chida kuisiwa wati panzvimbo panosangana Joshua Nkomo pabodzipo naGlenara asi paribe nzvimbo yakadaro. Hino kuti wari kumboreketei kana wachidando tinenge tichizoziva kuti ndopapi. Kwai chadhokota parire nyatwa chichaisiwawo pachipatara choparire nyatwa hospital. Rekaitione ipapa kuti zvinenge zvidini. Tiribe kunyepewa kuti zviri kuringirwa ujamari ikwo zvinhu izvozvi. Dai wari wamweka wambomira izvozvi waita kuti zvikoro zviboye mabhuku zviwakiwe zvikoro zvohwii kuwaka zviumbiwa zvisina kana basa zvinotadza wachamukaba vanhu vaiwaiwa. Tiri kuziva kuti wakaita basa tsvinu asi wachamukaba
kureketa kuno wapwerewa uri kubhinga, wapwerewa uri kwedu kwamushimbo, wapwerewa uri dzasi uko kumuyawa uko, wese waribe kana zvikoro, asi izvezvi wanenge wari kundonzi iwawa ndo wari kuda kuti vanhu kanga waite tuzvino. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitikaira sei. Kwaino kambani yoSinomine izvezvi izvi tatengesa chicheriwa chorithium chiri kutosvika zviuru, chiri kutosvika $500 million, 500 million US dollars pachirungu. Rekai tione kuti zvinenge zvichiita sei ipapo wagoringira kuti kana zvikaburika zvisvinu wacharamba wachitoita kutoti zviite zvakanaka. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvichipera sei. Hurumende iri kuita kuzvifonera kani wakomana kureketa kuno wagoreketa kuti mari yavo yomunyika izvezvi yakwirapo kare ichiringirwa yakaenzana nemari yokunze iyi, nokutoti izvezvi vari kuti mari yavo yaita zviuru zvina nomazana mapfumbamwe namakumi mapfumbamwe nosere 4,998 Zim dollars for $1 pachirungu. Ipapo wakati vanhu vari kuda mari yokuAmerica wapuwa mari yohurumende iya kwai zviuru mazana mana basi ndo zvawapuwa. Rekai tione kuti zvinenge zvichidini. Ipapo bhangi ronyika ragoburikapo kare riri kureketa kuti kwai kuno vanhu vanoita zvekutengesa mushonga, zvitoro zvemushonga, makemisi aye, kwai vari kutengesa zvinhu zvavo nomari yokunze basi vanosvika 19 wachakona kumisiwa basa kana kurambidziwa kutengesa. Pokare kwai vanhu vamwe wachino vari kushandisa mari yokunze kuiremedza zvakanyanyitsa kudarika izvairi kuita. Pakaita kunyangariwa wakomanaka. Ipapa wabatiwawo kwai wari kunzvimbo dzakaita soGweru, Mutare, Chegutu, Kadoma, Kwekwe, zvinoenda zvakadaro. Paribe kana mubodzi wekuHarare, paribe kana mubodzi wekubulawayo. Zvimwe zvitoro zvacho zvinotengesa kwai ndochinoti Nectar Care, poita chomanika, poita choGreenwood, poita chimwe cheBooties, nozvimwe zvakawanda zviri kusvika 11 pakaita kunyangariwa ipapo. Rekai tigoramba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Tiri kufara kuti nyika yeZimbabwe yakubvumiwa kutamba bhora nedzimwe nyika pasi rese. FIFA nozuro yagosimudza zviga zvainge yakaisa ipapo kuti nyika yedu ireke kugona kutamba bhora. Tiri kuramba tichitenda wagotoreketa iwo kutoti aiwa ipapa wakutoisa chikwata chowanhu wana wari kutungamiwa naLincoln Mutasa, pabodzipo wari chisenza naSkumbuzo Ndebele naRosemary Mugadza naNyasha Samandwe. Kwai vanhu wando wanenge wachiringa kutekedzwa kwebasa roZifa panguri ino kusvikira zvinhu zvagadzikana zvino. Rekai tigoringa kwazvinenge zvichienda, asi tiri kufara basi kuti aiwa vanhu vakuita tuzvinu, bhora rokwedu rakubenhukawo. Chasara manji kwakuti tione kuti nhandare yokutambirayo waneiboya chere kana kuti vanenge vakutambira kunana Zambia uko. Zvomunyika medu zvakaita kuoma. Rekai tigoona kwazvinoenda. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai waya wagoita zvokuuraya vanhu kuKenya wakatouraya vanhu vanopfuura mazana matatu 300 chaiwo pachirungu. Unobva waona kuti pakaita kunyangariwa wakomana. Ipapa paribe ari kuziva kuti vanhuwo wapera chere kana kuti wari kuramba wari kuburika wamwe. Ticharamba tichiringa kwazvinenge zvichienda. Mutungamiri wonyika yoGabon Ali Bongo Ndimba kwai agoreketa kutoti ari kupinda pokare kochitatu kupinda musarudzo. Zvakaita kuoma. Mhuri yavo yoana Bongo ndo yatonga nyika yoGabon kwamakore anoita 55. Pakaita kunyangariwa kutoita yavo chaiko. WokuNigeria kwai wachadikana pakuoneka kunyika yoSeychelles kwavari kuti kana wakati vari kuda kuuya koita zvomujandirere zvavo zvoholodhe. Rekai tione kuti zvii zviri kumboitika ipapa, tinenge chimunyepai, asi paribe kuningisika zvezvinhu ipapa wokuNigeriawo nokusikinya tukono kwavari kuita kuti vari kunyatsodini kwaita kuti warambidziwe kudando. Ticharamba takaringa, tinenge tichindokunyepai. Hurumende yokuIndia yagoreketa kutoti izvezvi yaita kuti makambani anosvika 100 ainadzira mushonga uribe kupepetiwa zvisvinu wochikosoro kwai izvezvi yapinziwa mushishi.
tiribe kunyepewa kuti apo choupenzi chakaita sei kana kuti zvadini, asi waitiwa kuti wanhadzirise zvauri kunhadzira zvo, regai tigoramba takazviringaidi kuti ndizvo chere kana kuti mapwapwa. BBC izvezvi iri kuita kureketiwa nozvayo nokuda kwokuti kuno mubiyawo anosenza paBBC po akaita zvokuda kuti abhadhare makutukutu mari yokuBritain yo kuti aboye mapikicha zvinonyadzisira zvomupwere. Unobva waita kuzvisaya kuti kohokonai unoboyei kana wazviona wodini nazvo paribe agoziwa. Apa iwo BBC wacho wari kuramba kureketa kuti mbanani. Ipapa pane mumwe wechipiri agoburikapo kare. Heno kuti munhu mubodzi chere ari kunzi ndiye agoita zvibodzizvo kana kuti wawairi, ticharamba takaringa kuti inenge ichipedziwa sei iyoyi, asi zvinuba. Nyika dzoNATO kureketa kuno kwaedza kuti idzo nyika yoTurkey yabvuma kuti igotsigira nyika yoSweden kuti ipinde muchikwata choNATO, North Atlantic Treaty Organization. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiburika cherei ipapa kana kuti zvinenge zvichiita sei, pokare kuti Russia wachazoita zvokudini kana zvange zvadando. Nyaya yogumisira, Caster Semenya kureketa kuno agobvumiwa noEuropean Court on Human Rights kuti aendese nyaya yache ikweyo, kuti kurambidziwa kwaagoita kuti apinde pakumhanya aribe kutora mishonga kurambe kuripo. Rekai tione kuti zvinenge zvichiitika chere kana kuti achakona kuti kubisiwe kurambidziwako. Kana zvikaita, aiwa, tinenge taakumuona achimhanya pokare mumimhanyo yache. Tiri ipapo mabuja, rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.